Tinogona kufamba naMwari hama dzinodikamwa, anototikoka tose kuti tifambe naye. Munyika yakaipa zvakadai, ina vanhu vanoti kana vachigwa vanofunga kuurayana, ina vanhu vanoti kana vachirarama vanofungira vanhu zvakaipa. Iwe famba naMwari munyika yakaipa zvakadai, zvipire kuti upenyu hwangu handidi kufamba ndoga, ndinoda kufamba naMwari. Pagwendo gwatinago, kana imwi Mwari momene musingafambi nesu, regai kutibvisa pano. Haungave here munamato wako unoti, Mwari, kana musingafambi neni pakuroora, regai ndigare ndakadaro. Kana musingafambi neni pandiri kufunga kuroogwa, regai ndigare ndakadaro. Pabhizinesi randiri kutanga, handidi kupinda ndoga. Pakudzidza kwandiri kuita, handidi kupinda ndoga, ndoda kufamba nemwi. Vhesi ra14 rinoti, Vhesi ya14. Tega. Jehovha akati, Jehovha akati, ini ndimene ndichaenda newe, ndikupe Haleluya. zororo. Inda kune imwe Bhaibheri rinotiro Mozisi apika achiti, Mwari, handingafambi ndoga. Mwari anoti iye, ndichaenda newe ini ndomene. Hama dzinodikamwa, zvinofadza kufamba naMwari. Usafamba woga munyika ino ina vanhu vanovengana, ina vanhu vanochera vamwe, ina vanhu vanoita mishonga yokukuvadza vamwe, vamwe vanoita madivisi. Famba naMwari. Vamwe vari kupinda munyika ino vanoruchiva, iwe famba naMwari. Mozisi unobheja unoti, Mwari, musandibvisa pano kusvikira tafamba tose. Mwari akati, ini ndomene ndichaenda nemwi. Tarirai hama dzinodikamwa, Mwari anoda kufamba nesu. Kana tikamukoka mugwendo gwoupenyu, anofamba newe, haakusiyi. Nyangwe vanoda kufuma, usafuma Mwari asipo. Famba naMwari. Kana uchiverenga Zvirevo chapter 8 pavhesi ra18 inoti, fuma nokukudzwa zvineni, zvakaisvonaka nokukudzwa zvineni. Kana uchida fuma, famba naMwari, munhu waMwari. Kana ukafuma usina Mwari, uchakurumidza kuparara, uye pakuuya kwaMwari hauponeswi. Vakakomboregwa vanoti, Mwari, musanditendera kufuma musipo, musanditendera kuroogwa musipo, musanditendera kurarama munyika ino Mwari musipo. Varipo vanhu vanoti kana vapuwa fuma naMwari vanoda kurasha Mwari. Izvo vanhu vaKorinde chapter 15 19 inoti iyo, kana tine tariro kuna Kristu paupenyu huno bedzi, tinohwisa vurombo kukunda vanhu vose. Hama dzinodikamwa, nyika ino izere mweya yetsvina. Vamwe vanofunga kuzviuraya, vamwe vanofunga kuuraya vanhu. Asi iwe mugore rino ronga kufamba naMwari, uti ndinoda kufamba naMwari muupenyu hwangu hwose, zvinokunakira munyika ino nomunyika ino.